Maswera sei muri yeZimbabwe, kusangana zvekare kwatiri kuita pano paThe Spanner Podcast Show, apo pandinokupai nhau dzakasiyana-siyana dziri kuitika makona mana ese enyika. Kana kari kekutanga kusvika pano, chibva ngosubscribe, kulike, komenta nekushare. Usaskipa kana video rino risati rapera, nekuti ndinoya ndakabatanidza maupdates akawanda kuti uwane news dzakasiyana-siyana pavideo rimwe chete. Update yekutanga yandakakubatirai munzvimbo yeSouth Africa kunonzi kuLimpopo, munzvimbo inonzi Bhema, kune mhuri yakafa ikoko netsaona yemotikari. Murume anonzi akabuda achiperekedza mukadzi wake kunzvimbo yemabhazi kuti agone kuenda kuZimbabwe. Hatizivi kuti kwaive kushanya here kana kuti aenda achizodzoka, asi anonzi akamuperekedza achinomukwidza bhazi. Pakunomukwidza bhazi, mukadzi akakwira ndokuenda. Murume akudzokera kumba, anonzi aikrosa tara ndokubva atsikwa nemotikari akafira pasipoti. Zvinonzi paive nemumwe mwana aive ne14 years, zvinoratidza kuti anga ari mwana wemurume iyeye. Akafonera mai vake kuti dzokai, baba vatsikwa nemotikari. Zvinonzi amai vakaburuka bhazi ndokudzoka kwanga kwatsikirwa murume wavo. Nekuda kwestress neshoko zvakarova mukadzi uyu, zvakamunetsa kutambira. Zvinonzi panguva yaaikrosawo tara iyoyo kuti asvike pasipoti pafira murume wake, akabva arohwawo nemotikari ndokubva afira pasame spot. Zvinonzi mwana waanga akabereka kumusana pakatombotora chinguva achitsvakwa kunzi mwana ari kupi, achishayikwa. Aendawo musango ndokubva azowanikwa. Ndo dambudziko ratakasangana naro mhuri yeZimbabwe munzvimbo yeLimpopo kuSouth Africa kunonzi kuBhema. Mhuri yakafa baba namai nemwana wavo mumwe chete. Ndofunga kukasara mumwe chete, mwana akazofonera amai vake kuti baba vatsikwa kuno. Ndo mamiriro azvakaita mhuri yeZimbabwe, zvakaoma. Ngatichemei tine tariro, zvinowanika asi zvinorwadza. Imwe update yandakakubatirai ndeye kunzvimbo yeChipinge muZimbabwe. kuChipinge South kuri kunzi kuri kubuda mvura pasi inopisa zvekuti unogona kutotora kapu ukaisa shuga nemasamba ukatonwa. Chishamiso chiri kuitika ikoko zvekuti vanhu vari kutoenda vachinoona kuti mashure here chii chiri kuitika. Asi inini pamaonero angu ndinofunga kuti dai kwamboenda ana mazvikokota vanonzi mascientist vambononyatsoongorora kuti mvura iyi iri kubva pai, nekuti kana tikada kunyatsotarisisa, pane nzvimbo inogara mvura inopisa pasi peearth, pane mvura iripo ipapo, zvichida ndo mvura iri kututuma ichibva pasi ichiuya kunoku kwatiri. Kune vakwanisa kusvika panzvimbo vari kuti mvura iyi iri kutokwata zvekutoratidza kuboila ichitobuda stimu zvekuratidza kuti ine moto uri pasi. Saka zvaida kuti pasvikewo ana mazvikokota vaongorore kuti mvura iyi haisi kubva pasi here kana kuti ndezvemashura. Kana zviri zvechivanhu zvinozoitwa after ana mazvikokota vambotarisa kuti mvura iyi ingange ichibva pasi here kana kuti ndezvechivanhu. Vamwe vari kutonwa mvura iyi vasingazive kuti iri kubva kupi, zvekuti inogona kuzotivhiringidzira vanhu muzuva ramangwana. Saka dai pakasikwa kutariswa kuti mvura iyi iri kubva kupi pachine nguva, vanhu vasati vakanganisika vakawanda. Zvichida iri kubva pasi, zvichida ndeyechivanhu. Aiwa, regai ndikusiyirei vhidhiyo racho muonewo mega, mungazoti tiri kukunyeperai. Tinoda zvinhu zvine umboo kaiso. Tiri pano pa apanzi pa Hot Spring, panzi parupisa pangai panobuda mvura inopisa. Aya mababoza muri kuona kutobhoila muri kuona ndinorume ndinotarisa kana even simu unongodati basi ukamwayani and then yazobhoila tarisa varume vandinavo panapa, varume vandovayana nini panapa, ndo vari kunditsanangurira varume vando vanogara kunoko. Varume mafezi osa muri kuona ndo auya nini kuno, ndaya kutoriza ichiuti chamuri kuona ichi. Tarisa zvakanaka muona kuti ichiuti chamuri kuona apa chesteam iri kupisa, iri kupisa.
Right, Zimbabwe ndiwo maupdates ananga ndinawo muzuva ranhasi. Kana kareke kutanga kusvikawo pano, subscribe, like, comment nekushare kuitira kuti tiwanewo simba rekukutsvakirai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndipo pagumira chirongwa chanhasi. Bye bye.